Masimbere baba. Tipo simakadi na upe. Chinani. Tongo chidariso. Tasiko padundu renyu rineri. Tinotenda. Kufamba nechiti kumusvisa chakaitika. Sure. Chatunzwa kuti dundu menyu munoma muchikambizi. Sure. Afana kuti Sure. Si tazati imemi muri vamwe nemumwe akapukunyuka here kurwizi. Icho tambo kukura na sabu. Sure. Tuniso zvatonesa sikatonzi nemi kuti zvakafamba sei. Right, pamusoro. Nefunga takabva pano nasekuru vangu. Ine tukanondora ijakarasi. Ndichigara muno mu village ndonzera muchikambizi. Sabu kumuchikambizi. Chief Negomo. Tabva pana apa ndakabva kuma 4 o'clock. Zuva ranota se. Rakunorereka. Ndoba ndaenda notora sekuru wangu kwa Madzarambi ndaona hanzvadzi yamai yandinofamba naye. Since 1994 to now. Ndinofamba nawo kuenda mabasa emaoko. Kunorova fishi. Ndoranga riri basa rotiraramisa. Nekuti motungo tumbe kuti kwakasiyana siyana magarden nezvimwe kuti kwangosiyana siyana. Asi iwo asekuru wangu iwawo ndivakanipa ruzivo kuti ndikwanise kuraramisa mhuri yandinayo. Kusvika pari zvino. Tasvika kwa sekuru ndakasvikoona mudziyo watofamba nawo unonzi bhasikoro rakafa. Zvanzi no muzukuru ngatichitakura bhasikoro rimwe chete tikwanise kuita se kufamba rinongotibatsira pakuita se kuti kana takomborwa naMwari wedu zvatochita munguva nenguva torodhera mubhasikoro toona mafambiro zvakanaka. Ndofunga takasumuka apo dzanga dzakuma 5 o'clock zezuva rodoka manje ndokuchifamba nasekuru vangu nebhasikoro rimwe chete takapinda nenzira dzatakapinda nadzo dzinova dzemumakura takunzvengochi nzira iri straight kuti vanhu havafani kuramba vachingotona tichifamba sezuva reChristmas kudai hatizive munhu anokuda neakakuvenga ikatendere nzira dzemusango. Ndofunga takaenda kudhamu kwatiroshandira dhamu iri rinoshidzwa chinzi Royal Dam asi rakavharwa unonzi kwa shop ndiko kune demo right. Tasvika ikoko takasvikosiya zvinhu zvedu panzvimbo yatinoona kuti iri pedyo nekarodhi kadiki kuti rodhi romusango kuti kana takubva uko tapedza kurova basa tongosvika chikoreketa zvinhu zvedu takuita se takuenda kumba. Ngavatore kumba uko right. Zvamira semukudaro manje takasvika panzvimbo iyi ndokuchinja mbatya ndokuchitora mbatya dzedzi kupindisa mumvura handini murikuona ndokusiya bhasikoro redu nembatya dzekuzoti kana tichinge tabuda mumvura topfeka ndokusiya zvinhu ndobva taenda kati sekuru totangira kupi kurova hove nekuti tinoda kuti patee tatangira nepatirobudira inova iri nzvimbo yekuti tobva takwanisa kunza kuenda kupi kumba. Nefunga zvakana sekuru wangu andofamba naye muzukuru kuti zvitire zvinge nyori andimire kupurazi ndobva taenda kunonzi kwa Havi. Kwa Havi kokumire kupurazi pane matombo panongodonwa nemanje kunonzi kumatombo ndopa tikanosvikotanga kushandira ipapo. Ndopa tikasvika first tasvika ipapo takasvikorukirira maneti edu ipapo miti yedu ichiisa maneti ndopa tapedza sekuru anoshanda newawo inoshanda newangu tosenza miti inonzi mukore kana makambonzwa ndiye toshandisa hatipinde mumvura zvokuti tikupinda mumvura zvokuenda tinge tiri toshandira tiri kunze unogona kusvika mumabvi kana udariko muchana pai mumabvi ndomashandira atinoita. Takatanga kushanda nzvimbo iyoyi tichidzika kuenda kudhemoro. Tasvika imwe kuona dhemoro zvakana kulezi wangu muzukuru chii chauri kuwana kuno ngati sekuru hapana chatiri kumbowana ngatiita se ngatibude mumvura. Nefunga takabuda mumvura asi pati inofamba manje tinofamba tiri matochi pai pamanza yekuti tione pekutsika tichida kufamba kudaro tabuda padhemoro pai sekuru akati no muzukuru mudhuze medhemoro ndakamuya svondo rakapera muno muchirova hove makuchiona saka muita se tirove hove anitotangira pakona pashopo iyo yedhemoro tichita se tichirova hove ipapo pati taona kuti tanetera tu ataenda kupi kumba. Nefunga takawira ndaizvo tangosvika bva tamborova bva taona hapana chiri kufamba. Nefunga takasumuka kubva panzvimbo iyo takati no sekuru zvakadi kuti tiende kumba. Takaenda kumabhegi watakatisiya mabhegi edu ikoko zvakanzi nakulezi tasvika pamabhegi zvakanzi nemuzukuru tadi kumboenda paseri pachikona ichi pakuti kangowana hove dzepondo asi hana yangu yaingorova kuti kundirama ichipinda mumvura mwoyo hauchada. Asiwo semuzukuru ndakatera kuteura kwani mama ne hove dzakati wandei ini nefona ndanga ndarowa about ma5 tangu mairi ehove ma5 tamairi angagona kuita half bucket. Sekuru wangu vakanga varovawo dzakadarika inini ndobva tasiyaradzisa pamabhegi ipapo takatodziwo fraudra ipapo pabhasikoro 1 iroro ndobva tasiya ipapo ndipakazoti no ikatipinde kuona iyi
tione kuti tingawana hove dzemapondo pondo sezvo kunze kunenge wada kumhanya unoita sei kunochena. Saka semuzukuru ndakatera kureva kwasekuru wangu sezvo ndiwa ndofamba nguva nenguva. Saka taenda pai ndobva tatanga kurova tichirova ndobva tasvika pagoronga rekutanga ndobva taripfuura ndobva tatenderera tatisvika rimwe goronga rinokwidza kudai seyo ndobva taripfuura ndobva tatangisa zvakare futi kuti asi kurova hove tichinokufamba nefunga pangangoita about tabva pagoronga iroro pangangoda ngokwana about 100 meters dzipanzvimbo yatakasvika. Tasvika panzvimbo yatakasvika iyoyo ndikuona kuti hapana chatiri kuwana ndobva ndati sekuru kuno hakuna chete chambowana kunze kwaedzi kwakuti mhayo unoedza zvadi kuti tiende kumba tonoita sei tonozorora tofamba zvedu mchana patozosvika kumba kunze kunenge kwaita sei kwanatsochena. Handi muri kuona takabuda mumvura rasekuru wangu zvakanaka fana tabuda mumvura muimweyo hatira kukwanisa hatira kumira zvokuti tanatsomira tangobuda mumvura tangoti bude mvura tangoti tisvike kunze nefunga ku right side pane garden riripo asi paka pane churu changa chiripo ipapo hatauziva takaroverwa inonzi ambush. Taitoonekwa because taifamba tine matochi pamanza saka ndipaza kuti otherwise vanhu vai vakanga vachinotispota vaitispota nechi vaispota tochi dzedu dzataifamba nadzo. Vanhu vari kufamba so vanhu vapakati isati tachataiziva takatiri murima right tizoona matochi ari kubuda nepachuru paipa zvakangoita pano pamba pamukomba wangu apa right pakarohwa matochi kumashuro matochi aikwana kuita 4 matochi akarohwa right vamwe tisikazoti vataadvanza kuti ari kuita sei kuuya ndipandakati sekuru chii chakuitika panapa matochi aimaona sei vanzi muzukuru zvekutondinetsa angane vanhu vari kutoadvanza kuuya right vanhu vainobva vadaidzira kuti wafa wasara zvanzi nasekuru vakakanda tsvimbo yavo pasi yekushandisa mvura ndobva vaadvanza kuti vanga vadaenda kupi kwavari vanhu vai right variti sekuru madi kumira zvanzi right vanhu vaivada kuenda kwazvanzi nasekuru yahondo here varume kana kuti zvinhu zvekuita asi ndezvekutaurirana zvanzi hakuna zvakadaro wafa wasara uko metero dziri kuita se dziri kurira panapa paipa panapa panakazoti cheu pamiri yegoronga riri kukwidzeri ndiri kuruboshoko ndikuona imwe tochi yachinanga kuna ani manje kuna sekuru ani muri kuona ndakati panapa panonimirira zvakanaka panapa nofunga ndakatama dododo kudzokera mashure ndakaorwa 2 masteps nchidzokera kupi ndobva ndati pakachigoronga changa chiripo chinangoita zvakaita pano padanga retsura ndobva ndangochiti yambuke chigoronga checho zvimvura zvaisvika munomo nezvinapenape ndobva saka iyo nzvimbo iyoyo paka pane churu changa chiripo churu chiombe zvekuti munhu akaenda kuseru aumuoni saka ndakapotera nechuru chechi ndiri kudhuze kwemvura kumberi kwechuru kwako kwanga netsanga dziripo dzakaita raini ndiyakava kavha yangu inini ndakatenderera nechuru chiye ndibva ndaona kuti tsvimbo yangu yandakatakura kushandisa mvura iyi inogona kundivhiringa kana kundipiringisha ikaindikande pasi andokanda mvura ndakaikanda pasi kudaro ndibva ndati panapa kapa ndakarega kutiza panapa kapa zvinhu hazviite mushe tobatwa tese here hazviiti lefuka ndakaadhivanza ndobva ndatenderera netsanga dzidzi pano nekumutambo muturi yapo ndobva ndacheka ndichipinda musango ndichito kumhanya kudaro ndakapindwa nepfungwa dzekuti ndodzokera kuna sekuru zvino manje kana ndakadzokera pamwe ndakawandirwa inini hana yangu yakurova ndakutya semunhu ndanga ndiri mumwe chete tochi ndanga ndakadzima because pazvakaitika zvinhu kezvi tochi yasekuru ndo yanga yakabatira yangu ndanga ndakadzima ndakutya kuti zvino ndakadzokera ndogona kuatakwa sezvo vanhu ava nemaitiro avaita handisi kuziva kuti zvakamira sei nefunga inini manje nekutya kwandakanga ndakuita ndakaadhivanza kutiza zvechokwadi ndakamhanya ndamhanya kudaro ndakasvika kumusha pana sekuru zvinhu zvakaitika ndatsira kuroko kunze kwakuchena ndakamhanya kusvika kumba kwana sekuru kumba chacho handira kukusvika ndakasvikira kune vakomana ndefudze ndakasvika ndakamutsa varume vari panapa togona kuamutsa todzokera kupi kuna sekuru kudhamu ndakasvikomutsa murume anonzi Munyaradzi gomwe ramapfupa ndamumutsa murume uyoyo akambotora nguva asitaumuka ndakati no ndini muzukuru wenyu Nunurai Jakarasi baba wakuda kwasha muka yevarume ndikutaura chiitiko chaitika kudhamu asekuru wangu ndavasiya kudhamu asi handizoti zvakamira sei tavhundutsirwa saka handizoti zvakamira sei varume mukai tiita sei
titemuonera pamwe tidzokere kudhamu. Ndofunga ndakamuka. Murume uyu akamuka. Asi adzimai vakambotaura kuti baba wamwana amuna kwamuri kuenda rambai makatase pinde mbamurari. Barati aiwa mbuya kuti murume amuka arare ini handisi rombe uyezve ini handimwe doro handidhakwe am a Christian ndinonamata sekuru vangu havaniwe doro havadhakwe fodya cheche hatizive musi wobhawa ndiuzive musi womadhindindi amunoona achitamba wangu handiuzive ndingazotora hama yangu here inini ndigomufungira mumwe wakaipa sekuru vakazoti alright muzukuru kana uchinge wagona kubata bata vangu unozoenda pano uchinditora. Nofunga ndakabva ipapo ndibana nomutsa mukomana anonzi Fungai, murume anonzi Fungai. Fungai takatobinge tinaye manheru ari kumba kwa sekuru. Takatomukurukura takatobva naye pamba pasekuru. Ndibataenda chimusiya pake tichienda zvedu masango. Chokwadi akanzwa izvo voice rangu. Akati vajakarasi chii chaitika kuzosvikira imimi muzosvika this time mumafo kunokumba moti kutsvene here. Ndakati no varume tavhundutsirwa kudhamu asi vanhu ava maitira vaita andirovesa hana nekuti vatsananguroti wafa wasara uku mhetero dziri kurira. Saka ndapunyuka ndepaburi retsono kuti ndikwanise kuya kuno ndizokutaura kuti varume ngatidzokerei kupi hatidzokerei kudhamu. Nofunga haana kuita nhetemwa akabva amuka nguva iyo naadzimai vake vanzi baba wamwana muona nhau yauyai haina kumira zvakanaka chichiitai kuti mudaidze vamwe. Nofunga akadaidza vamwe vakomana vanokwana kuti avairi masitaoniki ada unonditi nzvengei ndobva avadaidza vakomana vai right ndovatata varume vanokwana ta4 manje ndokutora imbwa dzedu nedemo redu rimwe chete nerekeni dzedu ndokudzokera kupi kumvura kwekuyoko. Takasvika kumvura kwekunze kwachena zvokuti anantsora kuti avo vanhu avo tasvika kumvura kati varume nhau yandikukutsanangurikai yaitikira panzvimbo inoi mukore wasekuru nzvimbo yavanoshandisa yavakanda apa iyi wanguona ukanda kuseri kwechuru kwaande munoona. Ndofunga takafamba ndivatanoona wangu nzvimbo yangu yandakanda kuseri kwechuru pamberi pachene ipapo makuseni kwachene ikoko eMC Sandi hatina kuziva kuti kune mumwe wakabvawo kupi omashopo anonzi Zviito anonzi akabvawo kumba achinzi aina noleya maneti kudhamu haana kuwanika akashayika ani muri kuona ndobva taenda tati handi tinoona vanhu vakamira fuka takabva patakatiri isame sport nzvimbo yachine inzvimbo imwe chete asi panongova kamutunhu mombuchana yokufamba. Takaenda vanhu vatavabvunza tikati ko zvaita sei ana amai nana baba muita sei panapa zvanzi murume anonzi Zviito akauya kuno kudhamu kuzoleya maneti saka kumba haana kudzokera. Ndobva ndarwani ndakati isu tavhundutsirwa pano pazasi panapa asi zvitutu tsvaga sekuru wangu Triba anonzi Triba mukwauri vandofamba naye vanhu vanomuziva handisi kumuona. Saka ndapunyuka ndi paburi retsono kuti nditize ndasvika kumusha ndakanotora hama dzangu dzandinadzo idzi kuti tidzokere kudhamu tonoita muonera pangu kuti chii chiri kutora nzvimbo. Nefunga takabva paini patati no varume handei isitire zvatiri kuita zvatiri kutsvaga. Takafamba takati handei kumabhegi ndobva taenda kumabhegi kwedu kuye kwatakaita siya mabhegi edu nebhasikoro takasvikaona mabhasikoro riripo mpatya dziripo ndati nowe manje takati ko zvino chii chaitika vanhu vativhundutsira ava asi pane zvaitika here. Pfungwa dzangu dzaakutambudzika mupfungwa. Nefunga takamboedza kutsvaga nione zvashaika. Mwana wangu anonzi Roy akanga ari kwamadziramende arada kwamadziramende abva kunhingi kuChristmas ndobva arada kwamadziramende right. Uyo manje anzwawo kuti baba vaita se vavhinidzwa kudhamu ari ikoko. Nefunga akabva ikoko ndobva azoestaura kuno kumusha. Nguva iyoyo paabva mukutaura foni yasekuru takasiya kumabhegi nini anga ndisina foni takasiya kumabhegi takaidzima. Ndiyo ndobva ndasvikotora kuti tinocheka nditore foni yasekuru toona kuti ine mari ndikwanise kuadvaisa vanhu vari kupi vari kumusha. Ndakatora foni yasekuru nguva yandiri kuibata kuibatidza kudaro madzimai yangu ayo ndobva wafona vanzi nai ndajakarisi vari kutaura nawo yanga yakabatwa naye mumwe shamwari yangu zvakanzi no handisiri naseke ndivape foni mutaure nawo. Ndofunga inini vakandipa foni vanati halo madzimai ko mafamba zvakanaka here. Ndikati no hatira kufamba zvakanaka sekuru hatisi kuvawana tavhundutsirwa madzimai kuno kudhamu asi ndapunyuka nepaburi retsono toya kwamadzimai ndakatora vakomana vandatora ndakadzokera kudhamu. Saka this time ndiri kupi ndiri kudhamu kwandiri ndobva vakata foni right. Ndofunga tikamboedza kutsvaga
ndokutsvaga ndokuona kuti ndashayiwa. Ndoita sei? Ndokuenda kumbatya dzedu kwekweyo. Ndokutora bhasikoro. Ndikati varume, idzi nhau idzi dzinotyisa. Ini ndakuenda kumapurisa kunoita sei? Kunotaura kumapurisa. Nekuti ndinandira sekuru vangu chivapa umbo hwaita sei? Waitika. Ndakatora bhasikoro. Ndokupinda munzira. Ndokurova bhasikoro. Ndokusvika kumba kwasekuru. Ndokuona pana amai vangu vanonzi Kristina naivo ambuya varipo nevamwe anamai vatatu vakanga varipo ipapo. Ndobva ndavatsanuka kuti no, panapa handisi kumira. Asi ndasvika nepano chikuzivisa kuti ndochiitiko chiri kupi? Chiri kudhamu. Ini ndakumhanya kunoripota naye yangu kumapurisa. Ndofunga ndakasimuka paya. Ndokumhanya kumapurisa. Kunoripota chi? Kesi. Mapurisa chikwadi vakasvika kunyora statement kuti no ndozvaitika chichi. Vapedza kunyora statement vanzi alright, tazvinzwa iga timirire motikari iri kuuya nevamwe vanhu vari kuuya. Tozobva pano toita sei? Tenda kudhamu tonoona pazvakaitikira. Ndofunga defender yakabva yasvika ndobata mbomira mbuchana kuchombira. Ndokuzopinda mudefender nandi mudefender ndiri pamberi. Motikari yemwana wasekuru vachini vakashaya vachini ivavo. Iri pakati nekombi yatakanga tinayo iri kumashure because vakanga vatobva kubhindura. Vacharo kuti ndo zviri kuno. Saka vakazondwara ndiri kupi? Ndiri kumapurisa kuchombira. Ndakati no vasekuru ndiri kuno kuchombira ndine nhau yandinayo kuno kumapurisa. Kana mainzwa saka ndaruya zoripota kumapurisa. Takazosumuka kwekweyo ndobva taenda kudhamu. Tasvika kudhamu kwekweyo. Vakasvikotanga kuenda kupi? Kune uya akashayika uyoyo. Okutanga uyoyo. Ndobva asvikotsvagwa nemasea diver ndobva awanika. Ani muri kuona? Anga ari mumvura. Ndobva awanika. Right. Ndobva wazouya kwati zvakanzi zvaitikira kupi? Ndakati no zvinhu zvaitikira panzvimbo inoyi. Ndobva waiona. Sevanhu vakanga vanyora statement kudhara. Panza alright tatasi tazviona. Kana mune zvamunenge mazofunga munozotitaurira. Kana pane zvimwe zvinhu zvawasirira kutaura, une mukana nekuti hana yako inogona kuve ichikuita sei? Ichiri vhunduka chinokurova. Une mukana wekutaura. Ndakati officer, ini handifudze ndiri chimwe chinhu chandasiya. Handifunge. Asi pano kutoti kana chikatamboedza kutsvagawo tashayisisa, tinogona kudzoka futi feedback kwamuri kuzopa chi report kuti tashaya. Zuva rakanga radoka. Kwatodoka kunze. Ndokupinda mudzimotikari. Ndokuya kuno kumba. Ndifona ndakasvikopfuurira kuno kumba. Ndobva ndasvikotora mvura ndokugeza. Chikafu ndakawana chandakadya zuva iroro. Ndangosvika. Ndakati handisi kukwanisa kudya chikafu. Ndakatodunduvirwa. Ndifunga ndakarara. Ndarara kudaro ndakazomuka kuma6. Ndokuchienda kupi? Kudhamu. Kwekweyo. Ndakasvikoona motikari dzana sekuru dzasumuka kubva kwamadziramende. Dzaenda kudhamu. Ndakazotevera netsoka. Vatatu. Inini nemwana wangu anonzi kuda kwasha anogara pana pafestival yangu. Nemwe mukomana ukomadziramende. Vatitsera kupi? Kurwisi. Ndofunga takasvika kurwisi kwekweyo. Takasvikoona motikari imwe. Motikari dziye dziri kudhuze nekudhemoro. Vanyepero nevanonyepa kuti munhu wenyu ari kudhemoro akazodaiso nevanonyepa vai. Ndokuzvikoona vai variko. Zvakanzi noona sekuru muzukuru mombosarira muchimboita sei? Muchimbotsvaga. Tione kuti zvinhu zvakatimboona kuti zvakamira sei. Igai timbobuda. Timbomhanyawo kune vanhu vanoita sei? Vanombonzwawo zvedenga tinzwa kuti tsoro yedu yakamira sei. Nefunga akabuda kwekweyo. Ndobva ndasara nemumwe sekuru neimwe kombi. Takamboedza kutsvaga. Ndokubatsirana kutsvaga asi hapana chatikata sei? Chatawana. Right. Ndokubva zvazonzi nemumwe sekuru no varume. Nanamai vakanga varipo. Mungakware nenzara muri kuno kupi? Kudhamu. Hande kwashopo. Ndofunga takasunga kudhamu kwebva tasvika pashopo. Ndobva tamira pashopo. Ndobva pabikwa sadza. Vanhu ndobva vadya. Right. Vanzi no ngatipinde mukombe tidzokere kupi? Tidzokere kumba. Saka hatira kuziva kuti patiri kudya sadza paya. Sekuru nemumwe mukomana vane dzimotikari vadzokera futi kupi? Kudhamu. Isu ndobva tangobata kombe tichiuya kupi? Tichiuya kuno kumba. Ndokufa tikasvika kumba kwekweyo. Ndokupiwa chikafu chedu ndokudya. Kwangoti perei nifunga hour. Sekuru vaiva ndobva vadzoka. Mwana wo festival mukuru anonzi Eddie. Ndobva asvika zvanzi no munhu tamuwana. Right. Asi tamuwana ari mumvura. Nzvimbo yakadaiso. Saka takumhanya kunotora chi? Mapurisa auya. Nefunga vakabva vamhanya kumapurisa. Ndobva tisiya tiri papi? Tiri pamba. Right. Vaenda kumapurisa. Takazongoti gare ngwari tikati no. Isu ngachitora kombi titasi titungamire kupi? Kudhamu. Ndofunga kombi yakatorwa ndobva taenda kudhamu pazvakaitikira paya. Ndosvikomira kombi yedu. Ndokuona asekuru vangu vakatobudiswa nekuti vakanga vanzi nepolisi buditsai. Kana muchinge maburitsa chike chitasi
touya saka ndofunga takaona vaburitswa asi mafambiro akazvo ndakubvunzawo kuti zvakafamba sei kuti muzovawana vana tsoka yasekuru kana kuti vakanga vadaona advance kutizera hazvina anoziva nekuti ndakanga ndisipo yakangodhinda kunze vakawanira distance ingangoti rebei kubva kupi kunze tsoka yekupinda yakaonekwa ichipinda mvura asi kwakumberi haina kuzomboita se vakasvikobayirira muti for example pane miti yamuri kuona yakamira apo iwe ndio miti yatinosha pakamirawo nebhani nefunga muti wangu wakasiya about a meter kunyura pai kudzika pasi pavakasvika vachinokudzikira muti wepasi vachiri kunze vakaona chibhegi chinoshandiswa nasekuru wangu chokurovera hove chapamusoro pemvura but ko chisaga chatiri kuona icho chakamira sei ndobva wapinda nebhoti wanzi isaga rasekuru ndobva wariburitsa kunze zvakanzi no varume munhu atiri kutsvaga uyu anogona ari area ipi inoyi nefunga vakazotora bhoti ndokupinda pai vapinda pavakatangira kunodzikira muti kwanyura kuchaendeka ndobva wadzikira muti wakasiya 1 mita asi miti uyu kana muchingo muchiuona wakadai wakaita se wakareba handi muri kuona ndobva wadzikira muti ndobva watendera nzvimbo yene bhoti vachiita senokuti kana kuchinge kwakachena kudai sezvo mvura inenge iri blue saka mune muchiona zviri pasi pemvura asekuru vakanowanika vakatarisa kupi mabhazuva vakatambaridza maoko kudai sezvo makumbo akanga akasungwa neanonzi mawidzi pane zvimawidzi zvimasora zvemumvura zvepasi izvo vanga vakasungwa makumbo apa tiripo pamawidzi aya kuti munhu akatora akasunga kana kuti vakapiringishwa ndinoona kuti inini semafungiro angu inini ndinoti otherwise vakanopiringishwa nemawidzi kuti vachikwanisa kuadvance kuatsumudza mawidzi anosunga plus nembatya dzavakanga vakapfeka sikombati yemumvura ndofunga yakava nekurema ndo zvakanoitika kuzosvika vaburitswa wauye kunze pamutumbi wasekuru makazoona here mimi yatingati body vimwe kuti mukati sekuru pamwe ngakwara pakati ini makengeri inini maonero andakaita inini ka handira kuona pakaita sei pakakwara panguva yacheneyo nisikatoziva vakazogezesa munhu kumba nokuti vanogezeswa nechechi yavo dai vakandidaidza kuti muzukuru pinda munomba uona sekuru kuti chivagezesa havana kuti asi havana kundideedza asi vanoti isu hati chatikaita se chatakaona ko uyu mumwe akanga atorwa mvura afa uyu haana pange akakwara here wekutanga uyu mumwe wamakasvika muchinzi kunomwe awani uyoyo takamboedza kubvunzawo takati haana paakakuvara here zvanzi hatina chachitaona chitomufudza kuti pamwe kukira mumvura chete bedzi saka takati ko zvino kana vanhu vese vari vairi ava vasina kuoneka pavakakuwara toti kudii uyu hatabva tamuona manhero acho patikana nasekuru kana tizive kuti kudhamu kune munhu hatabva tamuona munhu ndidema mune munhu maiona nematochi andii taiona nematochi kuti uyo munhu asi hatina kukwanisa kuona munhu saka zvamira semukudaro mapurisa akazouya kudhamuko ndobva watora mastatement chivaudza kuti no zvinhu zvakamira so vanzi awara itata se tasvinzwa saka ana sekuru vakazoenda kuna mapurisa kandi vakazitaura kuti sei munhu ndobva vatongonzi haniwo munhu endai munoita se torai munhu munorongedza semunhu akawanika ari mukati mechifuti mukati pemvura nechiitiko chacho ndifunga ndamirira pano handakungwa ndichatomboenda ndo zvakaitika ndatenda nemashoko enyu vajakarasi totenda tiudza muzora nhasi nguva tingati uchapupu hwenyu nai tinotenda chaizvo vajakarasi vagari muno mandambokurukura navo inini vari kutaura kuti vava kutotya kufamba after 6 o'clock kana 4 o'clock chaidzo exactly kuti vamwe vari kuti dzimba dzinonokwa vamwe vava kutorara vakatobatana kuti panext nepanext kuti gatare tese panapa ichokwadi chii chiumonyazoitika ipapo patova nyaya kurwizi yamandiudza ndizvozvo asi kuzoboti vanhu vaite kugara kuti vakutya 4 o'clock dzakukwana munhu ese apamba minda makutotyisa kuenda chii chiumonyazoitika inini kana neniwo zvekutondinetsawo nokuti tiri pakari pamba pedu panapa handiti
haticharara takati inini ndirikumba kwangu kunoku handiti ava ananzvadzi dzangu nevana vangu vari kudzimba dzavo hazvichagoneka. Taakutya nekuti zviri kungoitika muno muruwa medu munomu zvaakutya kuti vanhu vari kungogogodzererwa zvisina kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika manheru usiku. Vanhu vari kufamba vachino kugogodzera asi kuti tizive kuti vanhu ava vanhu hwai hatina umba hwakaita se hwakwana. Uyezve taakutotya kana kuti tibude panze apa pachabudika zvachose. Takadzimara tapinda mumba kana i7 kuti takapinda mumba takaisa zviuri zvatokwana hapana achabuda panze. Takutongorara kusvika kunze kuita se kuchena. Munhu akauya kana ibhazi akaburuka kusaidi akutongoona kuti kwaaburukira iko kwawana musha kuita se akumbira kuti arari. Taakutya kuti takafamba togona ngoatakwa zvatisingazivi. Vanhu tatisadza kuti vanhu ava vanhu hwai uye zvichichi kunyanyoitika mukati meruwa wedu zviri kutotitambudzawo. Ndeke kutanga zviitike izvi makore samararama munomani musara mamusangana nazvo. Kubva tararama inini ndakabereka gore ra 1976 handiti handisati ndambosangana nechitiko chakaita seichichichi. Kubva gore riyakariri rinori ndo pazvatanga. Kubva gore rapera chenda kumashuroko aiwa taifamba madiro kana ndakatosvipirwa ndiri kwanzvimbo kana katinzi ndaenda kuHarare ndasvipirwa ndinozoti pamba ndotosvika nguva yakaita se yakanaka kunze kwakachena. But zvinozvi zvaakutityisa kuti ndisvipirwa ndiri kwanzvimbo kana ndisvipirwa ndiri panyaudya pamasoro chapo chapapo hazvichagoneka. Ndakurwisa kuti 6 o'clock dzichaenda pamba pangu kuita zvinhu zvinotiwana tiri pai tiri kudzimba dzedu.